bizarre. Star FM, sounding good all the time. This is Tilda, live on Star FM. Right, tinokuthambela izvekare nemfaro mukuru siyalamukela-ke njalo ngokujabula-ke okukhulu chirongwa Tilda live pane dzino nguva taakubata nyaya yatinoti isusu zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa uye nezvinoda kufumurwa nansi sikhathi-ke lapho sibamba-ke lapho esitithina okuzilayo okwethusayo lokufuna-ke ukwenjulwa muno mustudio nasunoyu ndina mama pano nevana vavo vauya all the way kubva kwaMurewa. Makadiko mama? Ndinofara makadii. Aiwa tiri right hedu kuri seiko kwabviwa? Kurina neririsi basa. Basa ndiro rumurungono mubasa medu muno. Makanaka nditi? Aya makanaka chose. Anditi kama ndini muri seiko? Tiripo makadiko tete. Ndiri iwe shamaratu ne makori mangani? Ndine 25 years. Akuna munhu ane 25 years anenge miri kadiki diki zvekudaro. Anditi ka yes shamari ko anditi? All right. Uri seiko nai chikoma? Kadi muri sezvenye muri yeZimbabwe. Ndire wabva murisa muri yeZimbabwe manje. Zita rako nonza? Tawana Nyasha Manyeri. Tawana Nyasha anditi ka? Tawana Nyasha une makore mangani? 13 years. Ne 13 years. Nice. Okay. So, amai Tawana Nyasha kantongoti amai Tawana nai. Makatibata. Mukati vedu we takanzwawo zvekare vari pama social media platforms takanzwa kuti pane mwana ane 13 years ari kuisa gava raida kumuuraya kwakutorirwisa zvechokwadi shuwa kune zvakadaro kune zvakadaro zvakaitika zvakatoitika chokwadi. Alright, saka ngatiitei so mama imi michititaurirai zvizere ngatichitangirai kuti chii chakaitika musi uyu motanga une rhondo yekuti tudzione zvenyaya Tawana kuti mwana wamakabereka sei mamugere sei zvakamira sei kusvika tazosvika musi upaitika chiitiko ichi. Ndingangoti pakuwanana kwandakaita nemurume wangu takagara nguva tisina mwana ndokubva Mwari vazoti sunungurawo ndabata mimba yaTawana Nyasha. Tawana Nyasha mukumuzvara kwandakaita ndakararama nababa wake mwedzi mitatu ndobva baba wake vashaya. Akasiva asati akugona kugara pasi akazogona kugara ega pasi baba wake vatoshaya. Ndokukura ndichingomutambirira kusvika azosangana nedambudziko iri raapindana naro kuzvara nhasi. Alright, ngatichitaurai musi waitika dambudziko iri otudza makamuka kwakudini kusvika pazoitika chiitiko ichi. Musi wa4 January ndakamuka mangwanani ndikati Tawana Nyasha ndoda kukutuma. Ndikamutuma kwandakamutuma kunotora chaja. Ndamutuma ikoko mwana akangogadzirirawo kudhuze nekumba kumaraini kwaMurewa ikoko. Ndokumutuma akagadzirirawo sekupfeka mama ndoda trouser rangu reji. Asati asvika ndo paakasangana netsaona iyi. Kwakuri kure zvakadini kwaenda? Kuna kureba zvakanyanya. Tingati kungaite chii? Maino kumungandibatsiro. Kana kilomita inogona usakwana. Kunogona kuita less than a kilometer. Less than a kilometer. Alright. Taura ndo paakasangana netsaona yekurumwa negava. Nzvimbo yacho ine makava here?
Makava tinongonzwa achichema nekungonzwa vanhu vachitaura kuti makava ari kufamba, makava ari kufamba. Alright. Okay. Right, rega tiuye kwauri Tawana Nyasha. Unogona kuti udzowo here kuti chii chakaitika musi uyu pawazorwiswa negava? Ndogona kutaura. Unogona kutaura? Alright, taura hako mwanangu tete. Pandakatumwa namama pandakapangwa nditi endanotora chaja. Ndiri murodhi panga pakachena pasina kana sango. Rakangobuda mugadheni, rakangondinanga. Ndandisimbori tarisire kuti ndichasangana netsaona dzakadai. Iwe gava wairiziva kuti rakaita sei? Wakamborona? Alright. Saka parakabuda mugadheni rakaita sei? Ndandisina tomboriona, ndakatozongoona ratosvika rautondiruma bhurugwa. Jini rana ndakapfeka. Ndopa rakavhara randiruma, ndopa rakandidonhedza pasi. Ndopa ndakavha ndaribvisa panga rakandiruma. Ndopa rakavhara. Apa wakaita sewakaribata musoro? Para rakaruma pabhurugwa? Ndopa ndakaribvisa, ndopa rakandibata ruoko iri. Varaisa mukano. Varatanga kuruma. Kuruma ruoko rwako? Sure. Ndopa ndakavha ndaritsika makumbo ekumashure, ndopa ndakabvisa ruoko. Apa iwewe pariri kuruma ruoko wanga wakadonhera pasi rikanda wanga wakamira? Ndakadonhera pasi. Richidya ruoko? Ndopa ndakabvisa radotondibata huro. Saka pandakaribata rakavhara rabata chigunwe chihombe. Cheparuoko. Orara kuda kuenda pahuro? Ndopa rakavhara ndibata chimwe chigunwe cherimwe ruoko. Varaisa mukano. Varatanga kuchema nchishedzera, hapana kana akauya achindinunura. Vandariruma mhino. Pandakariruma mhino, takatomboita chinguwa rakaruma. Wakabata wakangoriti ngapa mhino? Ndopa rakazosiya. Ndopa ndakarisiya varachema, varasumuka, varadzokera kwanga rabva. Saka wabva ipapo ndopo wakakwanisa kufamba? Ukadzokera kumba? Ndakabva ndenda panga ndatumwa, nokuti panga ndatumwa pamba padhuze nepazvakaitikira zvinhu. Saka panguva yese pawairwisa uchichema hapana kana kazvinzwa? Hapana. Wasvika kwawakatumwa apa wanga uri kubuda ropa? Ndopa wakandigeza chironda chacho bvawandisa vhinika. Wakatovaudza kuti ndarumwa negava? Gava rakatozoonekwa nemunhanga aitoendawo kwaari kuenda. Akatozoriona richitoendawo kwanga rakuenda. Hanzi ranga rakatozara ropa gava payanga rakuendewo. Hanzi pane munhanga ari pamberi, ndikatomudza kuti ona gava irotiza munhu iye. Ukatomutaura ndatorumwa negava iroro? Pakatozosangana nesu takutoenda kumba, akabva ati handichaende kwanga ndoda kuenda, ndakutodzokerawo kumba ndakutotyawo. Ndopa wandiperekedza kwanga ndenda notora chaji, wakabva wandiperekedza kumba. Inga saka iwe wati gava wakamborona? Saka panguva pararaka wakaisa ruoko ruri mumukanwa megava umu, ndo pawaichema pawairidza mhere? Sure. Alright. Okay. Saka saka wakazongoita pfungwa dzokuti regai ndichiriruma. So vese pawakazoriruma munhu mama katotarisana negava? Rarakatokutarisa? Nokuti ndakabva ndaita simba bvandaenda padenga pari. Pawanga uri pasi? Ndopa ndakaita simba, nokuti pandiri pasi ndakaona kuti ndoda dotondibata huro. Ndopa ndakaita simba bvandaenda padenga pari. Iro rakabva ndaritsika makumbo ekumashure. Ndopa ndakabva ndariruma mhino.
Wakaritsika makumbe kumashure wamira, wasimuka. Uchiri pasi? Ndiri padenga pano. Iro rakarara sezvino chakaita imbwa ndimbwa inenge yakarara. Ndiri pamusana paro. Ndopa wakabva watsika makumbe kumashure? Ndopa ndakabva ndatsika makumbe kumashure. Mubva wariruma mino? Ndopa ndakabva ndariruma mino. Mubva waramba wakaruma ipapo? Sure. Right. Amaita wana nyasha. Makazoona mwana auya nevanhu? Tiri ipapo zvituko zvaitika, vakatambira mwana, vakagezesa mwana, vachiti akatosvika pakuti zvinezvi ndakunzwa kupera chisimba, ropa ranga rabuda rakawanda. Vavati hazvichaita kuti ndikuti chienda wega kumba hendei tese, nekubva wauya naye. Asi pavakasvika naye vakatotaura kuti mwana wenyu adini, mwana wenyu asangana netsaona, dai matonzwa kuti atofa. Saka zvamungatoita pari zvinezvi ndezvekuti mungatogeza izvozvi muende nemwana kupi kuchipatara. Ndikati zvakanakai. Ndakatora kubatikana kumutarisa kudai maoko ese anga achizvimba, kuti anga asingagoni kubata, kuti ageze, kuti atore chikafu adye ega anga asingakwanisi. Ndopandakagezesa mwana wangu nini wacho, ndokupindwa munzira nichienda naye kuchipatara chiri padhuze nekwandinogara. Alright. Mataura imi kuti kunharaunda kwauri kune makava aya agara aripo. Pati pamboitikere chitiko chekuti pane munhu akamborumwa? Aiwa, hapana. Asi anongonzwika? Zvokuti manhere hapana vanhu vanofamba manhere? Makava anofamba usiku? Makava anofamba usiku. Usiku anofamba. Asi hapana ambotyiwa nawo? Aiwa, hapana wandakambonzwa wangu akasangana netsaona iyoyo. Alright. Okay. Saka imimi, saamai vemwana, muchinzwa zvese izvi kuti mwana ndozvaakaita, akarwisa, ende dei asina kukwanisa kuwana simba. Senge paataura kuti pandakarara pasi, pandakazoona rakuda kundibata pahuro, ndopandakatozongoita simba rekuti ndimuke, kubva ndazoenda pamusoro paro, ndopandakazoita kuriruma mhino. Zvokuti dei asina kuita izvozvo ndofunga dei nhasi tiri kutotaura zvimbo. Chokwadi, dai akatofa, nekuti kana mai vavo vakauya vachiti ndarohwa neana, zvandaona mwana wenyu ari, nekutarisa hembe dzake zvadzanga dzakaita, dzakazara mvere dzegava iroro, netsvina yekuratidza kuti munhu anga achirwa naro. Zvese zvanga zvitoratidza pambatya dzanga akapfeka. Inini ndaonawo seizvozvo chimiro ichocho, ndakatorawo futi kubatikana zvakanyanya. Ana yangu yakatorasika kuti zvikanzi dai tatokubatai maoko nhasi mangwanani ano. Ndakanzwa kutambudzika, ndakanzwa kunetseka mukati mehana yangu kuti Mwari, chii chaizvo choda kumboitika. Alright. Saka kazhinji pazviitiko zvakadai ndoziva vamwe vanhu vanoti mune zvechivanhu vanogona kuti hazvisi, hamuna kana munhu wamakanetsana naye here, hazvisi zvine chivanhu here, kana kuti itongoriwo mhuka zvayaizvifambira? Ini nditoite semaonero angu, ndoona sekuti zvinenge zvine chivanhu mukati, nekuti handina pandakambonzwawo kuti pane munhu arumwa negava. Asi kutoti makava anotowanika mumasango haashayiki. Saka sekufunga kwangu ndinoti chivanhu chiripo. Handiti gava riri rega, nongotiwo chivanhu chiripo. Semaonero angu, takatarisa maitikira zvakaita. Sei madaro, pangava pane munhu wamunogona kunge muchifungira, kana wamakanetsana naye, kana kuti chii? Zvekunetsana handina hangu, asi kungoti munhu anogona ngokuvengawo munharaunda zviriko. Munhu anogona ngokuvengawo munharaunda pamwe zvingangodaro.
Alright. Okay. Ndikuona ndina sisi vatsawana nyasha vari pano. Naiwe Shapa wakanzwa kuti ndo zvaitika mwana anga atojigiwa. Wakanzwa sei ende zvinhu zvakadai makambozvionawo here kunharaunda kwenyu koko? Hatisati tazviona. Inini pandakazvinzwa ndakabva tatotanga kurwara. Wakanga wakutopepa vanhu tu. Kurwara? Ndakatanga kurwara because ndakatanga kufunga kuti kufa. Yeah. Ndiye wani tingori 2 takazvarwa tiri 2. Makangozvarwa muri 2? Saka ndakatanga kufunga zvakawanda. Ndakatanga kutorwara. Ndikatofona kuti mama inini zvamandudza handichatogoni kana kusimudza mwana. Ukati mwana wamai vangu uyai kuno kumba kumutonditore mutotakure mwana imimi nekuti handichakwanisa inini wacho ndakutorwarawo. Ndokuya kwakaita kuti tizoone zvanga zvaita mwana maoko. Zvakambotibata. Nyaya yemakava anofamba. Asi zvakazodzoka zvotinetsa kuti kwedu kune vanhu vanoita zvekuenda kumapurazi. Kuna vanhu chimboyamusa munhu yatakutomushungurudza. Chimbomuyamwisa yaruda mukaka wake. Kune vanhu vanoenda kumapurazi makuseni vanomukira. Asi hatisati tambonzwa kuti pane munhu arumwa negava, asi vanotofamba usiku vachienda kumapurazi vachidzoka. Asi hatisati tambonzwa kuti kune munhu arumwa negava. Saka zvakatishamisa nenguva dzacho futi kuti kwakanga kwakachena. Nguva dzanga dzatofamba. Tatisina tarisirwe kuti zvinosvika pakudaro. Panguva ipa pasina vanhu vanga vari mumaminde here vari kusakura kanto vari kuita sei panguva iyo? Bhozi mwana ari kuti akaridza miri akashedzera akaita sei pakasheka kana munhu akabuda umbatsira? Kwanga kuchiri kumangwanani sekunze kwakararira kuchinaya mvura. Saka pakangoti mvura perei ndo pandakatuma inini mwana kuti anotora chaja. Saka vanhu vanga vasati vatofamba zvakanyanya mushure mekupera kunaya kwakaita mvura. Vanhu vanga vari mumudzimba. Asi kuti hapana chete akakwanisa kumunzwa. Shame. Alright. Saka mukurapwa kwaari kuita, remember pamakatanga kutibata muchiti atete tine mwana akarumwa negava, mari dzekumurapisa hadzisi kunyatsobatana. Iko zvino ari sei toziva maoko ake sari twaya asati anyatsoita zvakanaka? Iko zvinezvi maoko ake ari nani, asi kuti kusimba haasati akugona kubata zvinorema. Okay, mataura imi kuti pane zvichiri kudiwa kuti munge muchinobhadhara kuchipatara kuti mwana arapike? Alright, okay. So, kune vari kuda kukubatsirai kuti mwana arapwe. This is a very brave young man, 13 years, kwakurwisa gava kusvika ratiza. Rakakwara here gava racho? Rakaendawo rakakwara? Rakakwara pamino pandakarira. Upa wangu wakaruma? Ukaziva kuti wakariruma kwemaminitsi mangari? Haungazivi? Papa ndo pandisingazozivi. Asi wakangoramba wakabata wakariruma chete? Asi takatoita chinguva. Wakariruma? Ndakariruma. Yeah. I know panoitika chinhu chakadaro panguva iyoyo wanga usingatyi uchiti ndoda kutorirwisa ndikasadaro ndikufa. Handisika tombo chinoti rangada kutondibvisa chigumo. Alright. Okay. Asi after zvese zvapera ukazvifunga right now hazvikutyisi here kuti asi gava riya ndakarirwisa sei? Zvinotondityisa zvekuti ukapepuka uchizvifunga. Usiku unotovhunduka? Unotovhunduka. Alright. Zvino kwenyuko kune vanoitawo zvecounseling here iko? Akakwanisa kubatsirwa here kuchipatara kana kuitwawo nhingekini counseling? Kuchipatara ndakaenda chipadyo ndobva vati hatina jekiseni rerebhisi, tokwanisa kumubaya jekiseni retetanus. Ndoro vakamubaya ndobva vati ngaaende kuchipatara. Okay. Asi kwandakazoenda ndichisangana necounseling yekuudzwa zvinozoitika
kana mwana achinge arumwa negava. Vakatsanangura. Vakatsanangura vakati mwana kana achinge arumwa negava anogona kurwirwa mate, kungobuda masiriri, anogona kungofa ashaya rubatsiro rwejekiseni iroro, anogona kungopusa. Saka jekiseni racho makazoriwana? Jekiseni zvakaoma. Akaoma? Richiri kudiwa? Zvakaoma nekuti haana kupedza treatment yake ichiri panzira. Alright. Okay. Right. Amai Tawana Nyasha. Nehanzvadzi yaTawana Nyasha. Newe Tawana Nyasha. Toda kungotenda Mwari nechipo cheupenyu hwako. Zvokuti shuwa matauriro awaita, marondedzero awaita kurwisa kwawakaita gava iroro. Right, ndikuona munhu waMwari, Prophet Elijah vane chirongwa chiri kupinda just now. Matichiko naye munhu waMwari, ndikuona muri kutoburisa mari momwe. Amai vari kutaura ivo kuti mwana ari kuda kunge achirapwa. Maybe mungangodhonza microphone. Ndangobatira pakati tete. I think $500. Wow. Wavatambidze henyu. Ngamaita basa. Thank you so much. Tenda Mwari wawedzere pamavisa zvakanaka muupenyu wenyu. Natenda hangu nerudo rwamaita. Ndinotenda tete. Aiwa. Titimwa pachirongwa. Tisvike panguva yatiri nhasi. Zvanga zvakarema. Ndikusiya. Mazuva anga wanda. Ndichichema misodzi nemwana yeyu kuti ndomuita sei. Ndinoda kutenda Mwari. Ndinoda kutenda Baba mandibatsira Mwari akuitire zvakanaka paupenyu. Amen. Ndoda kutenda hangu, ndoda kutenda sehanzvadzi, ndakamirira mai wangu. Ndini mwana wacho mukuru waungokatotarisa. Ipapapa ndinorarama nekushingirira, tinototsvaga, ndinenge ndichiita zvekutengesa. But nekusununguka kwandakaita mwana uyu ndanga ndakagara ndisina chandiri kuita, saka dambudziko rakatiwana tisina pekutangira. Kamari kana ndiri kushandawo kuita mari choma nekushandawo muchikoro kuita housegirl, ndokati kambobatsirikana nako kuti tione pekutangira. But toda kutenda nerutsigiro rwamatipa nerubatsiro rwamatipa. Tanga tisina tarisiro kuti tichabatsirikana pakuti nhasi uno akwanise kupedza treatment yake, kuti aende kuchikoro zvanga zvakatooma. Ipapapa tatichitotarisira kuti Mwari dai watibatsira tanga takutsvaga mari yekuti aende kuchikoro, ada kutoenda form 1. Saka zvatoita tamari yechikoro, maunifomu. Matauremi kuti makanzi akasanyatsowana treatment yakakwana. Zvinogona kuzomukanganisa kumberi. Handiti muchitongobva pano endai mwana anopedzisa kubayiwa majekiseni arifanira kubayiwa. Handiti ka ndinotenda Mwari wakuitire zvakanaka. Waona kazvawaitira? Ndototenda hangu Prophet watiitira basa. Oh, beautiful. All right. Tete, ndamutaura nyaya yechikoro. Form akuda kutanga form 1. Okay. Kune mwana wayo wamuri kubatsirawo kwaGutu uyo ari kuboarding kupi? Ari kuTownnet. It's a private school. Tichagire nzvipe ukoko kana achikwanisa kusvika form 4. Wow. Tombadhara kusvika form 4. Kuboarding? Ikoko, Wow. Ndotenda Baba. Mwari akuropafadze yakuitire zvakanaka, ndaisa muchinjiko kuna Mwari. Mwari akuropafadze yakuwedzere zvakawandisa paupenyu. Wow. Hatigoni kutenda Baba nerudo rwamaita kubatsira nherera. Saka makutonotenga trunki kai? Makutonotenga mauniform ngai? Mwana kutoenda kuboarding? Maramba makangotisimbisa nekutitsigira kuti uyai tokubatsirai. Inga Mwari vakanaka. Maitawana Nyasha, Mwari ndo vakazvironga. Mamune mazuva tichingopesana, asi nhasi tasangana tabva tangowana rubatsiro rwakadai. Handiti? Aiwa, no, tinotenda. Toda kungotenda Mwari nezvaitika izvo. Handiti? Amen. Wakuenda kuboarding shamwari.
shamwari wakuenda kubhodhing wazvinzwe allright imimi ndokuonai panze tozotora mana kana mozoonana naprofeti motaurirana kuti muchazvifambisa sei Ndinotenda tete. allright Ndinokutendai. aiwa ndimwari mama ndimwari handisirisa handigoni kutaura ndinokasika kuzodzamirwa asi ndinoti mwari wakuitirei nyasha nyangwe nemi nebasa ramuri kuita mwari wakukomborerei okay murambe muchiriita allright sekuitira kwamuri kuita vamwe neniwo mandiitire ini ndatopererwawo futi its okay mama maita basa ndo chirongwa chedu chanhasi unoyu patinoti isusu zvinoyera zvinoshamisa what a surprise handina kufungira kuti ndopa zvichasvika anyway tichazoti aiwa its okay mama its okay allright its okay maita basa mainini maita henyu